ndinoitwa Privilege Joyce. Ndabva kuDream House mushe kwandakaberekwa Chimani Mai. Ndopiwa rubatsiro pakuti ndine dambudziko remudumbu. Mudumbu mangu munondipisa nguva zhinji, every day. Munopora ndokunge kana madayisi angu echinge asvika. Pakupisa kwamunoita, dzimwe dzenguva ndakambozama kuenda kuchipatara. Ndaenda but mari dzapera kuchipatara ndichikunza pane chatiri kuona muchipatara. Pandaenda kumasikani isi akangotaura kuti hapana chatiri kuona mudumbu mako. Pandaenda pamweya ndo panotaurwa pechinzi mudumbu mako mune nyoka yakaiswa. Ndio inova ndizvo zvinokonzeresa kuti nhumbu dzose dzandinotakura dzinobva. So far nhumbu dzabva dza4. Mwana wandinaye first born ane 6 years. Mwana iye ndakanoita pamwe chete nemurume wandakatanga kugarisana pamwe chete naye. Pechi2 pandarogwa handina kutanga mwana kubva ndabva. Pechi3 ndo pandiri kugara. Asi mukugara kwandiri kuita, vabereki vomurume wandinaye haandidi. Murume wacho togara tiringoonetsana everyday. Pakunetsana kwatinoita, anonga achinditi enda kumusha kunobviswa chikwambu chiri pauri. Mukufamba kwatiringa tichiita totochiziva kuti ndine chikwambu. Chikwambu ichi chiri kunzi chakaiswa 2010. Handichazivi hangu dheta ndo zvinongotaurwa pamweya. Zvokungoti pese pandinonga ndakarara ndo ndichingorara nemunhu wechirume. Ndikafunga kuita rwendo, ndinofunga kuita ndinongoona pangori netwakomana twiri kana tutatu twakanditungamira rwendo rwangu rwese mukufamba. Munenge muchitwona live here kana kuti pamweya? Ndinoona muhope muri parwendo. Ndikanga ndichida kufamba rwendo kuti ndotorara ndichita mangwana ndoda kumuka kuenda kwakati. Pandinorara ndinoona twakomana tudiki but tunoti kuchindiperekedza nzira, kundiperekedza kuti uku ndo kwatiri kuenda, uku ndo kwatiri kuenda. Tunenge twakaita sei twakomana utwo? Twakomana tunoti tupfupi zvekuratidza kuti dzimwe dzenguva ndikanyatsotitarisa tumwe tucho hatisina mazino. Tumwe ndikatarisa tune musoro watochena zvekuti dzimwe dzenguva ndogona kurota ndichiyamwiwa ndakarara. Ndotosenda bate mwana kudai, ndotomutakura kutomuyamwisidza mazamu angu kudai. Pandinomuka kuseni mazamu angu ese anomuka achirwadza. Then musana wangu uyu unoswinya pakati pemusana ndikafamba rwendo. Zvekuti ndafamba karwendo kana kuti 1 hour ndichifamba ndoda kungokwenya musana wese eso unombe chingoswinya. Then tobva ipapo kusaidi kwaleft kunopisa. Mapisira kunoita zvekuti kana kutodya chaiko kunotondinetsa kana michinge muri kupisa. Mudumbu mangu inini mandone nguva zvekutoti 3 years dzakwana ndichingoshukurudzika nenhau yemudumbu. Hama dzemurume wangu dzakambosvika pakunditi ngatiperekedze chimuroora kumusha kwake. Saka kundiperekedza kwaakaita handina kunge ndaziva kuti asvika pakutukana baba angu inini nababa emurume wangu. Patakazoswera kusvika ikoko baba vangu inobva ataurirwa akati nyaya yamafambira kunoku ini ndakaenzwa asi handikwanisi ndidini ndifambe ndiri ndega. Dai baba emurume anga akwanisa kunge auyawo tifambe tiri pamwe chete tizwe dambudziko mamiriro zvakaita. Saka murume wangu akabva vabvunzwa akanzi iwe uriyo unokwanisa kuti unoda here kuti ndikakupa ukaita mwana pamwana wako iwe wauchaita iwewe wobva wamuturikira zvinhu zvatinongazvo muri kutaura kuti ndakaturikira mwana wemuchikwambu. Murume wangu akapindura akati ini hangu handikwanisi. Baba vangu akabva atongoti saka mafambirei kana ningirikini ndiani aibvunza murume? Ndibaba angu inini yakubereka. Akati iwewe ukaita mwana wako iwewe unozvikwanisa here kuti kugadzika zvinhu zvinozvichikunetsa pamwana wako iye? Murume wangu wabva ati ini hangu handizvikwanisi. Baba vangu wabva anditi kana uchiti tifambe panyaya dziri kunetsa, nyaya dziri kunetsa iwe chitsvaga chiri 120. Pa120 unonga uchivaya naye tomainazaroora pa$100 then $20 tobva tafamba nayo tizwe kuti chii chiri kuitika. Hatina kuzokwanisa kudzoka kuzofamba nemari yanga yakataurwa iya nenhau yekuti hama dzemurume hadzichandidi. Pandakaroorwa kwacho hapana nondida, kwacho pandakabva kwacho hakuna anondida. Saka chiri kundinetsa ngechekuti ndikada kushanda handibati mari. Ndikada kungoshanda ndikangopedza wiki kana 2 weeks handitozopedza mwedzi anhu anonga akutokomplaina ndo ndapa kutorwara. Saka vanenge vachikomplaina kuti ndo ndakutorwara. Handikwanisi kuti ndibate mari ndisina kushanda. Ndochinhu chiri kundinetsa pandiri. Saka ndo ndichida rubatsiro rwekuti ndiwanawo munhu anondisunungurawo mwiri wangu inini pachangu kuti ndibviswe zviri pakati pemwiri wangu ndisare ndiri inini pachangu.
Unova ndizvo murume wandiri kugarisana naye every day tinongogara tichingonetsana nemurume wandinaye achinditi une chikwambo ugariki neyo hama dzako ndodziri kushandisa. Dzimwe dzenguva anogona kusvika nemari yechikafu, dzimwe dzenguva mari yechikafu haakwanisi kundisiyira, anotongo nditi onaya kutamba. Ndine kamwana kangu kandinawo kane 6 years akabva kutorwa namama vangu achinditi kabuya kuholiday. Saka zvinova ndizvo zvinhu zvandishungurudza pakuti mwana wakuda kuenda grade 1. Pakuenda kunoita grade 1 zvichandinetsa pakuti mwana akwanisi kuzosvika grade 1 ndisina kwandinoenda kubasa, ndikatanga kushanda ndo ndisina mari ndizotambira pakupera kwemwedzi. Saka ndaida kuti ndiwanewo udobori kuti anokwanisa kundibvisawo zvinhu zviri pandiri. Handina hangu mari, kuna anoda kundibatsira angondibatsirawo nemwoyo werudo. Pachino Kubatsirwa ndinoda kubatsirwa asi mari ndo yandikushayiwa. Ndikatanga kuda kushanda handipedzi mwedzi ndinoka ndakutorwara, ndozviri kuitika pandiri. Mukurara kwese kwandinodhura ndikasarota tuwana ichocho tukomana ndinorota nyoka. Nyoka inoya kwandiri kana ndakarara, kuya kwainoita kwandiri dzimwe dzenguva inogona kufamba nepamusana pangu apa kudai so ichitofamba nepamusana pangu. Dzimwe dzenguva inogona kunge iri kundirwisa kuda kundiruma, ikasandiruma dzimwe dzenguva inogona kunga iri kuita sekuti inoita zvekujambira zviya zveyomira nemuswe mudenga zvekuti tinotomhanya kutotiza. Ndo zvino zviri kuitika kana ndichidonga ndichida kufamba kunobatsirwa, ndo mamiriro zvino zvakaita. ko ndanzwa muchitaura futi kuti munorota makarara nemurume. Chokwadi chii chinenge chichiitika mungandisanangurira hope idzodzo? Ndinoti pakurara kwangu inini usiku hwangu hwese ndinoshayiwa hope zvekuti ndogona kuita 2 days 3 days ndisiri kubatwa nehope, ndichingoshayiwa hope, kutoshaya hope zvekuti kutotongoedza ndakagara. Musi wandinozorara ndinosangana nemunhu wechirume wandosangana naye. Munhu wechirume handizivi kuti ndiani, ndanga ndosangana naye but ndotoita bonde naye usiku hwese. Asi face yake inenge ichioneka? Handitooni face yake, ndinongoona mwiri kungoreba kukwira mudenga kudai, asi ndisingaoni face yake. Ndichingoona mungotangira zvakaita apa kudai kusikazasi kudai, ndozvandinonga ndichingoona. Chingori chinhu chakangoita sekunge chinhu chakangosviba like, asi ndichinoti munhu wechirume ndiye wandinorara naye usiku hwese. Zvakatanga riini zvese izvi? Zvekurara nemunhu ye zvakatotanga nditori kuchikoro, nditori zvekuma grade 5 6 ndichitomuka ndichitotaura maroto ese but vabereki vangu hapana chaindibatsira ndicho. Aingoramba akanyara, ndakakura ndingoriwo munhu wongoti ndikagara apa ndogara apa. Maparents angu anga akaseparatana kudhara. Okay, saka maigara nababa? Ndaigara nababa but kugara nawo pacho ipapo kungoti aiuya ka1 pagore, ndatingori vana vanga vachingotambura vachingopembera nenyika. Asi makambovaudzawo here kuti ndo zvamanga murosangana nazvo? Ndaitoataurira but iwo anonditaurira achinditi pane zvinhu zvese zviri kunetsa, enda kuchipatara. Vandavataura ndikati kuchipatara ndakaenda but hapana chiri kuonekwa. Kubva nditi kuchipatara ndokunopedza zvese. Sinzi kweiwewe upenyu hwako hwese wakambotona tichisvika pachechi yemweya here, iwo ndo kutotangana nazvo zvinhu zvemweya izvozvo. Ndabva ndati hapana kwandiri kuenda, kanditi kuti zvako hapana kwauri kuenda but une kwawo kutaura zvinhu zvako zvokutaura izvozvo. Saka iyo vari kuramba kuenda kuchechi yemweya? Hatoendi zvachose, asi ndamutombowana ndichienda kuchechi. Kung'anga? Kung'anga ndokwandina because musi watakasvika kumusha, patakaenda kumusha kwedu ine maererano nenhau yemudumbu mangu kurwara kwandinoita ikoko. Takatosvika papatori nemotokari, mota yababa yange yakamira panze but yange yakatozara nevanhu zvekuti vamwe vangasara pasi 2 kuti vangadzokera kunotora zvinhu zvava zvasara. Isusu tiri kutobva tosvika pachiwanzi, haanokwanisa kutimirira ba kuti pane wainzi wasvika. Akabva andongomutsa mota achibva atongoenda isu akadaro mota yakazara. Asi pakudzoka kwawo akazodzoka angowo iwo ega. Kubva ndachizoti baba sei mama afamba kuenda kwamwana nazwa namainini kuti mwafamba kuenda kuna anhu emweya, madii maindowo neni sinzi zviro zvo zvandofambira. Baba abva atongonditi ndine minamato ndodini ndokwanisa kushandisira. Abva andipa mafuta akandipa nebute raakandipa rekuti ndigeze ndiro. Zvobva zvangopera zvakadaro kusvika tidzoke. Hazvina kana kumbopera, ndakabva ndaramba ndichingoswenya mwiri wese, ndichingokwenya, ndichingorara nemunhu wechirume usiku hwese, ndikagara nemunhu tongonetsana every day, hapana patinowirirana. Kuti ndikanyada kuti nditaure chandiri kutaura nditongonditi chikwambo chiripo ndo chinokunetsa, baba ako ngabvise zviri paupi.
ko kwamurumbofamba zviri kunzi chikwambo chakaisirwei uye chakaiswa nani? Kufamba kwandiri kuita zviri kunzi musha medu mune ngozi. Saka ngozi iri kutaurwa kuzi hanzi munhu iyeye kufa kwaakaita asizikanwa kuti hama dzake hadzisi kuziya kuti hama yedu yakadini yakaurawa. Saka zviri kunzi bai munhu iyeye kumuka kwaari kuita ari kumuka achindoda mukadzi obva achinzi mukadzi wako ndiye uyu kuchirehwa inini ndo maitiro azvakaita. Imimi ndimi musikana mukuru? Ehe, ndini musikana mukuru kadiki kane 5 years. Saka kana paine vanenge vachida kukubatsirai vanokubatsirai pafoni namba ipi? Anobatsira pa 0785 623 962 0785 623 962.